Welcome back to your channel and thank you for choosing us. Prophet Magaya has introduced his son Walter Magaya Jnr. as a new prophet muchurch. He was introduced formally kuti he is going to come in and help with the duties zimchurch. He is coming in as well to join the family business kumunhu wese prophet. According to the dad, he says this boy has been in training since he was the age of 5. So ivo vakabva vatora and started to nurture him kuti vagogona kuleya mahands aprofeti vechidiki ava. Vazhinji vanopinda ministry yaMagaya vari kuti ivo aiwa you cannot do that, this is not hereditary, ko chatova chisabhuku here. Vamwe vanyora macomments akasiyana siyana. Pane umwe anyora comment yandangofarira ati hakuna zvakadaro, chinamata hachina kufanana neumambo kana usabhuku wekuti munosiyirana, idrama roga roga iri. Makamboonepi gospel rakadaro rekuti muridzi wechechi ndiprophet, mukadzi ndiprophetess, mwana ndiman of God, kudenga kuchabatidzwa gasi. Anditika the thing is, you do not train, but Galatians 1 verse 11, not I certify you, brethren, that the gospel which was preached of me is not after men, for I neither received it of men, neither was I taught it, but by the revelation of God. Saka vhesi rikungoti haudzidziswe vhangeri unorireceiva kubva kuna Mwari. Handiti vamwe ndo vari kuti aiwa kakereke inovakwa nevene vayo, kana musingadi regai kuenda, isusu yedu tiri mamembers echechi tichaenda ikoko. Zvatinoziva isu ndezvokuti matarenda chete, ende matarenda agarwe nhaka unless zviri zvefake. Handitika tine vana vevanhu vakasiyana siyana, vana Raman Gumbo, vana Peter Ndlovu. Hatisatambonzwa kuti pane vana vavo vanogona kutamba bhora. Chero kudivision 1 chaiko hatina vana vakadaro vatiri kuziva. Saka zvoratidza kuti this is just a talent, you can never inherit it. Zuro ndizuro Hubert Angel kwakanzi mukomana akuitawo zvekuprofesaya and all, but all of a sudden takanzwa kuti aiwa mukomana akurasikirwa nepfungwa. Saka unoshaya kuziva kuti zviri kufamba sei. Asi zvisinei, haungaregi upfumi hwakawanda kudai huchingozorasika mwana usina kumutraina employment. Please don't forget to comment on what you think about zvese zvatataura nezvazvo kuti Magaya ari kuwinza 11-year-old prophet muchechi.